wangu kamwana kakabata ainika shit man demeti kachibva kaudhanira kachichema kachienda kuna mai vacho kachimutsa amai vacho vainge vakarara but amai vacho vanaombomuka kusvika karara pamusoro paamai vacho kachivatadza kwamutsa havanaombomuka bva katorara vese pabatwa nehope vakazomuka time waiza vakaedza kumutsa moms vangamukeri kachidaiso kachiona mabruises anga ari kumeso emavange ekurohwa iwe vakamhanya kumakeup room kuti kanotora chimakeup kave kavazore kati kazora makeup moms vangamuke kana kumbomuka bva katozoendako kutv kasvika kutv kavabadza tv vakaisa tv show yavanofarira vakamhanya kuna mama mama imi ndaisa tv show yamunofarira uyaimuone kuadedza mai vaya vangamuke vakachitedza kuvazungudza katanga uchema manje kachivasheka kachichema kadaiso mbva vadonedza kabhodhoro remasleeping pills apparently amai vanga vatora masleeping pills vainge vazvioverdhosa nemasleeping pills kamwana bva kanonga piritsi 1 vakati mama ndodya ire riswiti rakanaka ire waiza kasati kadya paipai kakabva kadistebwa nebhaluma rakabva raputika bva karisiya paipai vakatanga kuwamutsa mama wacho kachichema foni yakabva yarira waiza vakatora stu kachida unodaira foni vakabata foni kasati kadaira foni yakabva yadonha waiziva mudhara wacho ainge aripo foni okwe kakangofunga kuti ndiamai vadonhedza foni waiziva bwezi vangaita sei vanga vabva makisena vachipopotedzana nemukadzi wachona makisena ainge ari bedhe remwana yanga ane 3 years waiziva but amai nemudhara vakamuka vachipopotedzana mbva varovana waiziva amai vabva vaona kuti haina ndingambozvitori inini mbva vangozongonwa mapiritsi waiziva mbva vachita sei mbva vazviuraya wazvioverdhosa kamwana kabva kapinda mukicheni manje kaona mvura iri kungobuda waiziva kadawedza kuvhara mvura yakasvikira abva kazongoti rega ndisiyane nazvo because kaita se kaidiregera kusvika paipai apa mvura yaiti kazara pasinki apa ikazodonha pasi apa pane tambo dzemagetsi idzi dzaizodambuka kamwana kane 3 years kanga zviziya sei mira uone wangu.